Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu lepi muja sei chazoga zikari kazi kupisa na skimbo au kupisa chi tokpe timu yangu basa chapinda kazi kupisa banazi mongo bashi bacha subscribe sote cha msara bashi lengi kupisa pasoro kwa TV na skimba nditi basi tiyo kwa ngoisa subscribe njara wangu mandio ndio cha wangu famira mbeli chicho kwa updates na utikuitika pakusheka kwa ginimbi ya ndinoti atio kabisa ndina ndiri mota yonda kuti yakatotsauna ne mota yakini mota yo yaipa town sita ipita kusati town mota enda kwa HP saka papiri pane mota tutsa saka kutokufateka bye sisi edu tikabata dautra kuti sasiki kuti kwanisa kupinda mota chita bati zvakatora kunetsa ndopaika svika chidrowa mota chona sisi dikabva 10 paikarowa mota chona ta 10 yatasa badaiva yo yachona ikabva yaikakorwa bva yatota skida ichigaenda norwera pamuti saka chimwe ndazokwanisa kuona kumberi kuti chii chakaitika bosi takata kuiko tikarara tisafambe amuna kuvara here nini patikabva papo hapana chandaizwa patikazosvika pariri nyato ndopandikanzwa gumbo rangu richichitaka kurwadza but izvezvi ndakunzwa zviri nani ndakutokwanisa kutsiva but nesoro ndasina kwanisa kufamba kumunyu wamanga muinaye muchairi wamanga muinaye muchairi anonzi lati mochikwani aiye ari kuti ropa rake ndori kumurwadza natinozviti ari right aka okay takaona impact yakaita mota yaJinimbi nenyimimi Honda Fit yakasara iri muroad akakurovai nechepapi yako chichakanyatsoita maoni andikaita inini ndikaona kunge akarowa nekusadhira driver saka ikabva paakarowa ikabva skida bva 10 yedu yachona bva tasa panga tichipa saka iyo yake ndopa ikadarika chinda kunofunga itoskidwa hapana chandanga ndakuona bcause nandisasationa zvipiti ikabva enda kunorowera kumota speed yenyu yakamira sei mungarangarira kuti moti yenyu yaifamba zvakadii speed yedu inini asinganyatsokutarisa kuti tiri pachipa taifamba tiri 65 taifamba tiri but uyu manje aimhanya mota yaimhanya ikazotowedzera kumhanya yadotora kuda kuovertake dzimwe mota dzanziri pamberi payo 32 ndopa akazotowedzera speed ndopa akasvika chitrowa ipapo rubatsiro rwakasvika nguva yakadii soon after maita tsaona rubatsiro rwakasvika maybe 10 to 20 to 15 minutes ndopa wakasvika mwambuya achitibatsira ndowandikangoona ambuya wachonewo ngazitokuona mazana ambuya dzinodzima bcause mota yake ikabva yatotanga kufira time dzachona idzodzo pakatora nguva yakaraba sei paitika tsaona kuti mota yake ibvire ikatongoti ichitongorowa inga 5 to 10 minutes ikabva yatongotanga kufira kuti wakatira kuda kuhomba vanhu vari mumota wakatokokwanisa kubvisa iye Jinimbi wachona chiitika wamwe watonaka bvaatochiaanga nepambeoti avanokwanisa kuona uri kufila sei mune zvakaona timainzwa vanhu vachida rubatsiro but chinatsonoda kukwanisa kuvabatsira Apana here ane namba muponere zisore gondo. Apana here ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama.